Yemba icharaswa nemhosva. Yemba ndicharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Mukudza izvi. Kuti pamusoro changamire. Makurukuta enyu. Eh, inini ndapinda mudare muno. Eh, nyaya yemumhuri. Nyaya ndapinda muno ndeyemumhuri. Eh, musha wangu hauzi kugarisikana zvakanaka. asi zvine mweya yakaitwa nevanhu vakapfuura nevapenyu iri kushungurudza mukati meupenyu hwangu. Hino ndakamboedza kuti ndiedze kuti nditsvake kuti ndingagadzisa sei, ndikuramba ndichingosvika pendinorovera pekuti handigoni kudarika ipapo. Zvochizoti ndochiti gore rapera iri 22 mukupera kwegore umu eh, mwana wakatizirwa nemukadzi atizirwa nemukadzi ndakadaidzawo hanzvadzi yangu iyi kuti iuye kozwawo urongwa hwanga uripo musikana uyu takafambisa urongwa uya uyu asi tiri kufambisa urongwa uya uyu ndakanga ndasunga nyaya yekuti a ah, mwana uyu kuuya kwaita hazvisajeka ba ngekuti wabvira kuuya ari ega usina nebhegi wabva kupi tinozoziva sei totombomudzokesa kuti adzoke kumba kwavo kuti aonewo vanomuperekedza nekuti afambewo nebhegi rake nembatya dzake hanzvadzi yangu yakati ha warara pano munhu kumudzokesa hazvichatoiti yatova mhosva ngaachitogare pano ndikati ho zvakanaka takagara nemuroora e, ndingati mushure mumwedzi yakati kuti e, takaunganidza unganidza tumare tikatumirawo vanhu vekuti vaende kozisa kumusha kwemuroora wadzoka vanhu vakaenda kozisa vaya eh, zvakazongoitikawo rimwe zuva ndasvika pamba ndichingopedza kudya chikafu ah, ndakabva ndatanga kurwara zvekuti ndakarwara zvekuti ndakasara ngepadoko chibvunzisana nemukadzi kuti zvatodziiko izvi mukadzi unoti hapana chendoziva Saka kuti chinyi takundotarisa kuti kumuroora iyi kwakumbonga kunetsana netsana nemukadzi ah mukadzi watova nepfungwa yekuti ah ngatitsvage mota muende kuchipatara ndikati aiwa imbomirai ashingirira usiku hwese ndakarara ndakangogara eh, kunze kukazoedza eh, ndopetakazoedza kugara pasi nemuroora tichiedza kuti tibvunzise kuti muroora zvinhu zvambofamba sei muroora wakaramba achingopindura kuti haana chaaiziva muroora ati haana chaaiziva eh, inini ndakagara pasi nemukadzi kuti tionesane kuti ino todini nokuti dziso redu ranga riri kutarisa pamuroora tikati ah, tikati tine mhosva yepamwiri toenda zvekutenha mhosva yekuti paita nyaya yechikafu chisina kumira zvakanaka ati hazvingabudi saka isisu ngatimirire nyaya imwe tomira nenyaya yemhosva iyi izvi izvi ah, inini ndotombomira kudya sadza pano pamba penyu panapa nekuti taa takakumbirawo vana tezvara kuti tinoda kuti tisungire munhu mazuva atakatangana kuti tozo munhu unonga achiuya panofunga papasara mwedzi nehafu kumwedzi nehafu uya uyu ndakapedza ndisingadye chikafu chepangu ndaingotsvaga zvinhu wachingodya ini ndichidya munzira eh, mazuva ekuti muroora aende kumusha kwavo akasvika muroora akaenda kumusha kwavo muroora adzoka kubva kumusha kwavo eh, eh, pawakadaidzira kuti chiuya mutore munhu wenyu ndakatora mukomana ndikati mukomana Eh, zvakaitika panapa izvi hazviiti kuti tingachagarisana nemukadzi wako kana dai akanyatsoka unotofanira kuti musumuke henyu panapa mutsvake kodi kuenda kogara eh, uyu muroora achizodzokawo ndakangowatora zve vese kwakuwagadzika apo ndobvunzisa kuti eh, zvinhu zvakaitika panapa izvi zvakambofamba sei ndiri kudeedza kuti imimi munditsanangurire kuti paine uri seri ndiziye kuti munhu iyeye ndiyani uri seri kwezvinhu izvozvi ah, muroora akati aina hapana nechinomboziva hapana chinoziva ndikati ah, oh zvakanaka oh chisumuka ini mudi muende wana wakasumuka wakaenda kozvigarira wega wakagara ndofunga mwedzi mitatu wakanga wakapesanawo wega wariko eh, wakati hambai kunana baba wauya kuti tivaenzanise vauya zviya izvi tabvunza bvunza nyaya dzavo dziya izvi tataura tapedza takachizoti onai nhamo yamuri kubata iyi apa mwarara apa maswera mwarara maswera iyi umba haina munhu Ngekutadza chete kunditaurira kuti eh, zvakambofamba sei chinhu chakandikuwadza chakafamba chakambofamba sei. Eh, muroora unorera akati ah, inini kuchechi wakataura kuti kuzi iwe unofanira kudini kuenda kotaura kumba kuti eh, zvakafamba sei hosha yakabata baba iyi. Saka ndikataura zvinoita here baba kuti ndimutaurire kuti hosha iyi yakabva kupi? Ndikati aiwa, kana ukataura unonga watondichengeta kaini. Zvikanzi a ah, hosha iyi ndakapuwa mushonga nditete, ndiwa yangu hanzvadzi, ndakapuwa mushonga wekuti uchibika sadza unoisa pasi mupoto wozoisa hako zvimwe zvese, ndokwakabva mushonga uwo. Handina kuzombomira, kwakutotora foni yangu kwakudaidza hanzvadzi, ndikati ah, hanzvadzi svika kuno zvino izvi. Hanzvadzi yakauya, hanzvadzi yauya, ndakataurira muroora kuti muroora tete wauya uyu chiwataurira. Muroora wakatanga kutaura kuti haa tete wakasvika ndiri panze chindipa mishonga mubhodhoro, akati haa wozoshandisa uchidai uchidai uchidai. Uyu ndo pakatanga kukakarara kuti ha kunditsurira maninji, kunditsurira maninji iwe, unoziva unondiripira iwe, unondiripira iwe. Ndikati aiwa, mwana wotaura kuti imimi ndii mukamupa nhengere, kana imimi musikazvizivi iyi hatichaikwanisiba, yayi kutoti inini nemi tosumuka totsvaga kwekuenda kwatinonobvunzawo tichibatsirwa. Haa ndizvozvo, ngatironge kwekuenda, ngatironge kwekuenda. Ndikati aiwa, tiri kungoonawo mumafoni eh, izvo zvekaranganda izvi nyaya dzichibuda dziri kutongwa. Inini ndochisara ndichitsvaka baba waTaps, ndikaona baba waTaps ndokumbirawo namba dzeana chiremba wamwe vanodini vanogona kutibatsira kuti tikaenda kuti tinogona kubatsira kusvika Friday mwabva kuchikoro kwenyu, toronga zvekuti titsvake kwekuenda. Friday yakasvika, hanzvadzi yakabva kuchikoro yasvika pamba pangu, akasvika akapenga zvisingaiti sekuzwa kwangu, akapengera muroora maningi, akapenga akapenga. Akabvunza muroora kuti iwe muroora, saka nyaya iyi wataura here kumusha kwako? Muroora wakati a ah, kumusha handina kutaura. Ah, fona. Muroora achibva afona, akati ah, unza foni yacho. Obva atora foni yacho, obva afoni, obva ataura naambuya kumusha kumusha kuti ambuya kuno tiri kumuda kuno kunhasi, kuti uya iye nhasi chaiye, ini ndiri kubasa. Ndakazosvikawo manheru, ndakatozosvika mbuya bocha waya watosvika wako kumba kwangu. Ndidzo nyaya dziri pano idzi. Tatogara manje taakumirira yangu hanzvadzi kuti iuye, azouya hanzvadzi tochitanga nyaya yedu. Wakatanga mukomana wangu mudoko kutaurira wake mukadzi kuti mai wauya, chitaura nyaya yako kuna mai uyu. Muroora kwakutauritsanangurira mai wake ningiriki zvakanga zvaitika. Eh, tichichibva ipapapo ini ndakashiva taura kuti ah inini ndabata ndakabata baba wataps, ndakakumbira namba dzekuti tionekwe kuti tiende, namba ndaanadzo, saka tochiti mangwana tomukira kutsvakawo kwaari munhu uyu ngefoni yangu. Hanzvadzi inobuda ikati a ah, inini zvekun'anga no, handisi kuchaenda kun'anga, handisi kuchatomboenda kun'anga ba, eh, zven'anga handichatoendi inini, ndaakuda muprofiti uyu wakataurira mwana uyu kuti enda wotaure nyaya iyi kumba kwenyu, ndiye ndakuda, n'anga handichadi. Tikati zvino nyaya dzedu dzinozobuda pachena here tikaenda tikatanga kuenda kuprofiti? Kudai tatanga kuenda kun'anga kuti tazogumisira kuchiprofiti iyoyo tabva kunenge kun'anga, haa handichatoiba. Ah, zvazvo takungopikisana pikisana mumba muya. Hanzvadzi inoti ah, inini mukatamba neni ndoda kupedza imwe sepanapa, ndoda kupedza imwe sepanapa. Achipedza muromo wekuti ndoda kupedza imwe sepanapa, ah, wabatana newana wangu, pedza kuita sei? Ah, kikirikikiki, wabatana newana kwakubudisana panze mumugwagwa. Ah, wakuenda achipopota tuwarombo, hey, tuwarombo, chibva aenda kumba kwake. Tosara tochigara pasi kuti hino pakudini next move yacho? Ndati ah, iye zvaati inoda kuenda kumaprofiti, isisu ngatibvumei zvekuenda kumaprofiti iwo. Mangwana tosumuka toenda naye kumaprofiti. Ndakafuma umuka mangwana acho, ndikaendawo kumba kwehanzvadzi. Ndakasvika ndikamuudza kuti hanzvadzi ndauya, eh, chigadzirirai kuti tiende kumaprofiti kwamukati munoda kuya, tagadzira kuti tiende kumaprofiti. Ah, hanzvadzi inoti ah, inini zvekumaprofiti izvi, ah, zvekumuprofiti kana kumaprofiti kwacho handichatoendi nekuti makanditaura kuti ndiri muroyi. Handichatoendi nekumaprofiti kwacho, imi todzokai kumba kwenyu. Ah, ndikati hazviiti ba, nyaya iyi haiitiwa kuti ndiisiye yakadai zvayakaita, totofanira kuti tione petobatsirwa kuti nyaya ijeke. Ah, akaramba akashinga kuti ha, muri kutoisa time, toisa time yekubva pano kuenda kumuprofiti, imi muri kutoziva kuti ndiri muroyi kare, tinoenderei kumuprofiti kwacho? Ah, odzokera zvemurume wake uyo akati, ah, imimi endai kumba kwenyu, inini ndichakupedzai mwese. Ini ndo pandakazomupindura kuti, ah, iwe unoda kutipedza tese, ko iwe uri simbi here? Ah, wachinja zvekutaura. Ah, saka wana vamai Mhere, sisi wake wakuru wakashaika, saka wana vamai Mhere waiti sekuru ndio wakauraya mai, wauda kundiuraya futi inini. Munhu uri kutaura nyaya dzekupedza vanhu handiweri kuti ndinoda kuuraya, ndinoda kuuraya sei? Ah, paya takungopopotedzana mumba mwakemo. Ah, ndikati, ah, inini ndakusimuka ndakuenda. Nyaya iri ndeyekuti inini ndaenda kumba kwangu, iwewe nezviro zvako izvi womira nezviro zvako uri kuno uko kwangu uko nomo chigara kuno. Ndabva ndaenda kumba kuya ndichifunga kuti hino ndagadziriseiko kuti ndasiya nyaya yakadai izvi, hapana hapana chandagona ngekuti soko renyaya dzavo idzi zviri kuitika mumusha izvi ndakaa ndakarizwa, ndakaa ndakaribata kare. Mhepo mafambire yakaita apo ndakabata kare kuti mhepo dziri kudaiwana. Alright, it's okay. Ko uyu aripi? Muroora wacho uripi? Muroora. Right. Nyaya yakata yataurwa maizwa zva. Ende imimi apa you are the chief witness. Kune zvese zvaita sei zviri kutaurwa. Pataurwa nyaya yekuti imimi ndimi makaconfessa imimi kuti mushonga wakarwarisa sezani handizvo, ndimi makaisa muchikafu, ende maisa muchikafu makanga matumwa. Isu chatoda kuti titi mune chamunoziva here, ndizvo zvikutaurwa nditezvara ndizvo here, kana zvamutaura ndizvo here? Then tobva taenda pamberi. Sumudzai izwi. Ndaka hongu, ndandine mimba magezi acho, magezi mazuva anga akudokwana. Tete kwabvaya nemvura, matete akauya pamakuseniseni akati, matende mainini, mainini, vati, ah, ndauya. Vakati, ah, maukaseti tatamuka nzi mainini akura aripo. Ndati, ah, enda munda kubva. Vanzi, alright. Vanzi, ah, zvanaka. Ndati badini, iyi mvura munodini, munoni munobikisa kahwani, munobikisa sadza kahwani, mena zvimuna muchidini muchimwa ndenzira. Ndati, ah, alright. Vanadini, first days ndakakanganwa kubika, second day ndabika mvura yacho yakataurwa ya, ndabika musadza, ataya sadza riya, pendakaya sadza iroro pandatorutsa, ndarutsa amangwana acho vandamwa mvura ino, vandamuka ndimwa mvura yangu inodziya zvakataurwa zviya, vandamwa mvura yangu inodziya. Pendakapedza kumwa mvura iya ndaingorutsa, ndichingorutsa. Amangwana acho amweni angu vati, ah, zvanyanya kunyanya maningi, ende modini, ende konyoresa, zvonyanya kunyanya izvi. Pandaramba taenda konyoresa, pandamba pandamwa mvura iya ndinoma chingorutsa, chingorutsa. Anzi muri pomwe? Ndati hapana. Pandazoenda, pandaenda kuchechi, ndaenda kuchechi, pandanzi rekedze kumwa mvura yemuri kumwa iyoyo, ende moirasa, vaitorasa. Pandaenda kumba kwedu kumasungiro, ndaenda kwedu kumba kwedu kumasungiro, pandadzoka ndane mwana, ndadzoka ndane mwana, ndasvika kunzi maini makabika chikafu, makabika chikafu chachine mushonga. Ndati, ah, inini handizvizivi zvindakaura, ndati handizvizivi. Hanzi, ah, hamuzvizivi, kana musikazvizivi henyu dini, tsvakai pegoka. Ndati auri vadaenda kuchechi, inini baba ndakabika chikafu izvizvi, baba hachai chikafu inini ndabika, chii chendadini chendaita chiri wrong? Hanzi inyaya yemvura iyoyo. Ndati, ah, alright. But hanzi nanzova vanaenda kuchechi, ndanzi, ah, iyoyo enda kutaura zvawakapiwa iwewe, mvura yawakapiwa uchinzi imvura yenzira, haisi mvura yenzira. Ndasvika uchitaura kuti, ah, baba, pandine mimba ndakapiwa mvura natete ndichinzi imvura yenzira. Saka nyaya iripo ndeyekuti makapiwa mvura muchizi ngeyenzira, asi mvura iya yobva yaenda koita zvimwe zvisi zvekuvhura nzira. Right, anyway, tete, yes, ndoda kuti ndichada kungobvunza, ndoda kungobvunza, makambopa here muroora mvura? Handina kana. Hamuna? Handina. Ah. Saka zvese izvi kucreator. Handina kana nemi muri kuzwa. Baba uri kuti mushonga, musikana uri kuti mvura. Ah, ah. Zvinhu Mushonga zviri. unokwanisa kunga uri in solid form or in liquid form. Handina chief, Ah, handina. ah, no, it's okay. Pato zvatopera. Kana musina chamunoziva hapana. Inini Asi ndaikumbira chachiri- kutsanangurawo. Mirai. Ah, ah. Ah, Hapana chamuchatsanangura kana pasina chamunoziva. Aa ba. Ini ndoda kuti mutsanangure kana paine chamunodii. Kana pasina chamunoziva, kutsanangura kwenyu ya waste of time because angoma relations enyu arudii. Inini handisi kutsanangura mvura chief. Eh. Ndiri kukumbira kutsanangura kubva pakatanga nyaya Ah, kutsanangura ah, kwaita. izvozvo izvozvo manje ndozvandisi kudaba izvozvo. Ini chandiri kuda chete inyaya yekuti nyaya yauya mudare munomu inyaya yekuti imi makapa uyu mvura handizvo ndiyo yazokonzera chii uku kana imimi musina kupa mvura then it means havana chii there is nothing chekuti tingati tikada kuteerera saka chatokwanisa kubatsira ndechekuti kuti muzive mese muri two kuti zveshuwa hapana chakaitika kana pane chakaitika chotaurwa handizvo muri kufanira kunga muri chifamba mutaurire kuti chokwadi chiri papi Inini chandiri kukumbira chief eh. Handigoni kuenda kun'anga inoenda hanzvadzi yangu nekuti kwaaienda kwaanga ari kuda kundidhonzera kuenda ndokwandakaramba kuti handidi. Ah, ah, ini ndiri kukupai munhu panapa nhasi. Ehe. Ah, izvozvo ndinoda. Chitomira apo utori panapo. Ndiri kutozvida zvakanyanya. Alright, toendai pasaida. Eh, ndiri kutozvida zvakanyanya. Zvakanyanya. Right, next. Muranganwa. Muranganwa family. Disgusting.